Swededzanai vabereki uyu, swededzanai kunoku. Ah, ndenge ingwa nevanhu vese ava nhai. Hey, hey, hey. Iwe muroora mhorisana amwene. Ehe, ipapo Inje. Right, hapana murume abva kuHeathcliff here? Hapana murume abva kuHeathcliff? Handifunga hana. Inyowani here idhara? Idhara. Idhara. Ndi ndeipi? Ndiya musi wa 16 but yaitongwa nhasi. Stand there. Fadzai Dube na Austin. Yakamira sei? Yakambopinda umu? Eh, chikomba. Alright. Siri muno chikomba chacho? Ah, chikomba chipo. Eh? Chikomba chipo but mudzimai ndiye aifanira kunge achiuya nehama dzake. Auya nehama dzake? Wauya nehama dzako? Ah, eh? Vati havasi kukwanisa kuuya. Nendai? Nendava yekuti hanzi zoni mukwasha havamuzive uye havashandise mari dzavo. Eh? Hanzi nendava yekuti hatikwanise kufambira mukwasha asina mbotizivisa kuti ndiani mwana wedu. Wokurati urati gomba rumewo futi ka. Ndozvazviri kureva. Because takadzitonga panapa achinzi iya mhangana nemumwe wacho vese vakangofanana vanhu. Hapana mukwasha wedu, hapana akaroora. Aiwa mambo. Ah, ndikutaura dzimwe dzanichiuya. Ah, nokuti shosho ndakaroora. Ana tezvara oramba kuya kukoti kunzwa zvemwana. Ndakawatumira mari yebhazi. Andakawatu. Ndakauya pana pamusi wechina nekuti ana sekuru akandifonera kuti ishe vakataura kuti mukomana achauya achisiya mari panapa. Imi mozoitumira. Ndakauya pana pamusi wechina ndikabvunza kuti pakasiiwa mari here zvikanzi hapana. Zvikanzi iwe uchidzokera mudare unokuvataurira kuti isusu hatikwanise kushandisa mari Aiwa pfuna. Iwe wakatumira ani iwe? Ndakawapa iwa. Eh? Makandipa mari inini. Ah, Aiwa iwe itai zvinhu waizondipa zvakachena. inini sei? Handi wakanzi mari inouya kuno. Unobondipa mari. Ah, mari zvinhu zvinhu zvadhakwa. Muri tu chete. Tingori tu vabereki vangu. Wakatumira wakatumira neiko keshi wakatumira Last last time wanga usina munhu wangoona. wawapa iwa mari kuti endai munopana baba. Ngozi nyaya yenyu Hauna yakaperera Samson? yakaperera pakuti zvoni. Ha? Iwe wakaroora. Iwe wakaroora. Iwe uri against mukadzi womupa iye mari kuti anodya ka anenge aine nzara. Eh, chokwadi ichocho. Kana kundipa gupu Eh, Ndakatopuwa gupu ndinaro gupu racho. Aiwa. Aiwa. Hausi kuita. Eh, Tikutaura zvepadare zvekuti ana tezvara vanofanira kunge vange vari pano. Wakanzi munoapa mari yebhasi. Wakupa mwana wawo Ende atautaura natezvara Nangana kuti naye. pana one anopiwa. One. Haupi vese bona. Saka haipinde nyaya yezvino Eh, chakadhakwa. wotodzokorora futi kunovapa mari yebhasi kuti Toziva vauye. mudare musi wa 26. Iwe hauna Ah, sadombo. plus ndichada kushangamira sorry ndakumbirawo ndichada kuti murume anga aripo because ndapera mari Murume chikomba chechipiri iwe hauna sadombo here? Chinyorereka samoni. eh Ebisa mari chotumirwa samoni mupurisa ari muno moenda. alright Kwa vabereki vako vanogara kunesha. Vabereki vangu vari kuGokwe vakati zoni vakatsamwa nekuti mukwasha aimbofona achivatuka achiti zoni inini handirore nekuti iwewe hauna baba. Saka hanzi nanhasi nokuti iye aitaura kuti inini ndichafamba ndotsvaga baba wako kuredhiyo ndoenda kunoita sei Vanouya wonzwa Ah, kadare Nyaya mira tione. Saka ivo Aiwa, vakati nyaya kana yadare. baba vangu Iwe wati wakaroora here? inini Pindura Eh, mubvunzo ichokwadi. wangu kana kwete. tine mhuri tiri Hanzi ndakaroora Wakaroora here? eh Yeah, right. Chiburitsa chibisa nyaya muno. Uende kumusha kwana tezvara wonotsvaga mambo waikoko Eh. wopinza nyaya yako ikoko. zvakanaka Tapedza muno. maita basa Eh, woenda Saka ikoko. apa ndoita sei? Ikoza. Boso kuno kutanga taka Nyora kuti dare ramuti ngaende mati aende kuGokwe wonotsvaga mambo waikoko omhangara nyaya yake ikoko ndana atosvara vake ana gumundo Hatitaure hedu mazita angoti mambo waikoko kunotabisa kana gomba rimwe richadenzwa ikoko vana tezvara vanenge vakudenwa vari padhuze vachiuya kumukwasha akavaroorera. Vanhu vazhinji vanongoti vakaita tsvakirai kuno, iyi nyaya dzatiri kutokomera munhamo. Tsvakirai kuno hakusi kuroora. Zvakafanana neni ukasvika padare apo ukabisa tendurazi yako uri kukumbira dare kuti utaure neni hazvirevi kuti ndakubvumira. Togona kutopesana nyaya yacho asi wabisa mari yako yenyu yembonano yeniki tine chichiku yekumutsa dare rangu. Wazuka samu yakuenda notongerwa kwenyu mukuzinzwa iwe kana uri mune vana vangani? Tine mumwe chete. Akura zvakadii? Ari form 1. But makomana mudzima murume wako mupa chayabva haanake nhai. Ikura kwenyu kwanyanya kwabreak pamakangobva kuBeijing. Panenge paine zvikonzero. Zvinozoita kuti uitwe nemumwe. Aiwa ka kana pane chikonzero zvazvinoita mwanangu. Chokutanga unoramba murume uyu handiti oenda kumusha kwako ochitanga upenyu hutsva. Kwete kuti uri pamba pemurume. Murume anenge achishungurudza. Ah, ndikuti anoshungurudza. Aiwa, hauna haadi kushanda, anondirova. Aiwa, hauna kupindura mubvunzo mwanangu. Ndati kana wakuda kumira nemumwe murume, chokutanga unomupa gupuro uyu womuramba, unouya sikomhangana kuno murume handichamuda, totonga tonyora tamuchakuda. Uchibuda muno woenda kuvabereki vako wogara kana 1 week ochitanga chibasa chako. Handiri kuzvinzwa. Ehe, kwete kuti uri ipapo zvine mapanga vanouya. Unoziva mumwe murume anotadza kutaura chaiko, but hasha dzacho dzinowanda, plus mumwe muri kuvadyisa nemiteuro yenyama kuswera kumapostori. Hasha idzidzi anozwa kubaye wofa. But kana wafree, nekuti munomutora, ndanyora kuti Jessica naJames masiyana. Kana iwe anoroorwa kana anoroora zvanaka manje. Manje murume wacho anenge asina mbobvira abvisa kana Aiwa, ati ndakaroora. Yeroora yabuka iwe, ndosaka wanga wakanzi iwe uya nevabereki. Vabereki ndo vanotaura zveroora ravo. Kana nga asina kuroora ndiyati chiura. Iwe ai Ambo takuzotaurisa, chiendai. Ndine chikumbiro. Murume uyu haabhadhariri mwana chikoro. Ndikukumbira Endai pana fourth. kugara kumba kwatirikugara pane mari inobviswa. Aiwa, endai patisogara pana Major Street. Ndatopindura nyaya. Haazivi kuti mwana Responsible pane zvese. Muri kugara mese? Hatichagari tese. Hanzi enda kumaintenance. Maintenance. Ndokwamunoenda. Okay. Manje chai mubva maenda. Showground apo. Angesi kana akupai mari nhasi. Kuenda kumaintenance. Mwana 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 ane birth here? Mwana ane birth. Zvese. Endai kushowground. Hainetsei. Uye paanenge akabatirwa mari ndipo achakura. Ah, pakanaka mama. Mukarwa inoita police case. Aiwa, pakanaka. Tatonzwa nekupolice kune mapisoda. Vai ingoenda ikoko maintenance nebirth remwana. Tatenda changamire mbofu. Oh, alright.